Ngatinamatei. Mwari Baba mune tsitsi, matipa zvinoraramisa mweya yedu, tinokutendai. Inzwai kureverera kwatinoita muranda wenyu Baba Joramu, wamakanga masarudza kuti aite basa renyu pano pasi. Mupei mifaro yose yomumuzinda wenyu. Ndo chichemwa chedu kwamuri Baba, mune tsitsi tisingaperi. Pane ino nguva tichakumbira veMoonlight kuti vaswedere padhuze kuti tikwanise kudzikisa muviri waFather Augustine tichigadzirira vebody viewing. Zvakare tichakumbirawo mukoma Baba Mutengwa wauye kuzotiitira ma-announcements. Hama, ngatipatanze maoko edu pamwe chete titende sekuru Bishop nanabo bozvo mweya nemutero wemisa wavatitungamirira. Tinodawo kutenda zvakare ana brother ma-altar servers nedinari choir yatiimbira zvakanaka ngativatendei. Tigozvitendawo isu vatenderi vadiwa nekubuda kwakanaka kwataita tichiuya kuzosusukidza mweya waBaba Augustine kumutero wemisa uno. Zvakare tinoda kutenda zvakanyanya a special mention kuvaenzi vedu vatinavo from the Indonesian embassy, zvakare nema-members ePastoral Council ngatimbovatendai. Tinoda kutora mukana uno kugamuchira vaenzi vose vabva kwakasiyana-siyana vatikuta, ngativagamuchirei. Ngatichinzwai mafambiro atichaita kana mutoro wemisa uchinge wapera. Zvine maringe nokudya. Mushure memutoro wemisa tichawana kudya tisati taenda kuburial. Munhu wose achawana lunch. Vapikiri vedu vose tine tent ratakugadzirirai kuruboshwe kwangu. Kana mutoro wemisa uchinge wapera tunoenda kutendi ikoko, ndo kwatichanowana lunch yedu. Zvakare vatungamiriri vose vePastoral Council, Southwest of City Dinari Executive yeDinari neDinari Executive yekumondoro, tunoenda zvakare kutent ikoko, ndo kwatinonowana lunch yedu. Zvakare ndinozokumbirawo Baba Wema naBaba Nera kuti mutibatsirewo kuenda nedelegation yabva kuIndonesian Embassy kulunch kutent. Zvakare vamwe vose tunoenda kushed iri kudyi kwangu, ndo kwatagadzirirwa lunch yedu. Ngatinzwei mamiriro atichaita. Tichange tiine ma-saving points mana. Saving point yekutanga yakanyorwa kuti saving point number 1 ichamira vaenzi vose. Saving point number 2 ichamira mayouth ose nevana ma-missionary childhood. Saving point number 3 ichamira zone 1 kusvika kuzone 4. Saving point number 4 ichamira zone 5 kusvika kuzone 8. Ndichadzokorera zvakare. Saving point number 1 vaenzi vose. Saving point number 2 ma-youth nema-missionary childhood. Saving point number 3 zone 1 kusvika kuzone 4. Saving point number 4 zone 5 kusvika kuzone 8. Vose vanenge vapedza kuita body viewing tinokurudzirwa zvakanyanya kuti tibva tabuda kuenda kunodya panze kuitira kuti tibatane nenguva dzedu, nguva hatisisina. Zvakare tinokurudzirwa kuti tinge tiine order kuchikafu ikoko, chikafu chiripo chinokwana munhu wose, tongova takarongeka kuitira kuti tifambe nenguva. Ngatichinzwai zvine maringe netransport mafambiro atichaita. Tine mabhazi ari panze
achatsvagirwa nevatungamiriri veparish. Mabhazi aya achatitakura sezvinotevera. Tine bhazi rokutanga reMoonlight. Bhazi iroro richapinda vapikiri vose, ana baba vozvomweya, ana brother nana sister vatinavo. Bhazi rechipiri ibhazi repano pamusha wedu weHoly Cross Mairamek, richapinda vaenzi vakabva naro kuMhondoro, ndo vachaenda naro kuburial kuChishawasha. Tine bhazi rechitatu zvakare richapinda vatenderi vese vehosi yedenga. Bhazi iri ndere ruvara rwered neyellow uye riri 75 seater, riripo panze ipapo. Vatungamiriri vehosi motionerawo kuti vanhu vapinda mubhazi imomo, kunyanya vose vakabvisa mari dzavo. Tine bhazi rechina zvakare. Bhazi rechina iri richatakura vatenderi vose vechita cheSt Anne, Moyo Musande vakuru nevatenderi vekwaya vakanga vabhadhara mari yebhazi. Bhazi irori i69 seater rewhite zvakare riri panze. Ana Josefa vose tine coaster yewhite yatatsvagirwa zvakare iri panze. Vatungamiriri vose vekumasections nemacommissions vasiri kupinda pamapoka ezvitanda doma pamusoro aya, tine bhazi rered reAFM ratichapinda imomo. Vatungamiriri vose vekumasections nemacommissions. Ma-altar servers vakasarudzwa nevamwe vatenderi vose vane chido chekunoradzika baba vedu Father Augustine. Tine mabhazi maviri atakutsvagirai ari panze. Rekutanga racho i68 seater rered neyellow, zvakare 75 seater regreen newhite. Mabhazi ose aya ari panze akatimirira. Vatenderi vekuMother Teresa tine bhazi ratagadzirirwa riri panze, toona vatungamiriri vedu. Mayuthi ose kana mutevero wemisa uchinge wapera, tinokumbirisawo zvakanyanya kuti mubude nemacheya anokwanisa kuti aiwo 250 muchienda nawo kutend. Mungotawo chimbi sezvatambotaura hatisisina nguva. Tinoramba tichikurudzirwa kuti patinenge tava kufamba tifambe tose tiri convoy, kuitira kuti tisasangane nenjodzi kana zvimwe zvingatikanganisa mukufamba kwedu. Zvakare pane vamwe vasingakuzive kushasha kwatiri kuenda, tisazowana anorasika. Tongozama kufamba tose tiri pamwe chete. Zvine maringe nemaitiro atichaita body viewing ndinosiyira kuna Father Adrian vanozotizivisa. Tinotendwa nekuteerera kwatatakaita maita basi. Pane ino nguva ndichakumbira vana baba vechita chemaSVD vakagadzirirwa kuti vazotakura Father Augustine kuti vauye kuno mberi vaise coffin raFather Augustine panzvimbo yatichazoitira body viewing, vekwaya vachitiimbira rwiyo.
At this moment, we would like to recognize the presence of His Excellency Ambassador Arief Hidayat, the Indonesian ambassador to Zimbabwe. Feel welcome, and we are very grateful for your support during this difficult time for our family. Pane ino nguva tasvika panguva yemaspeech. Ndinoziva kuti nezuro kusvika nhasi mangwanani uzhinji hwemaspeech hwatopedzwa kare. Kwangosara bedzi maspeech mana evanhu vanotevera. Pokutanga tichawana speech kubva kune mumiririri weArchdiocese of Harare. Pechipiri tichawana speech kubva kuna superior wechita chema-SVD muZimbabwe, Father Vincent Mwiya. Tozowanawo speech yechitatu kubva kune vabva kuIndonesian Embassy. Pokupedzisira tozowana speech inobva kuna Parish Chairperson veSt. Dominic's Mubaira kunova kwaishandira Father Augustine. Pane ino nguva ndinokumbira kuti avo vakasarudzwa kuti vamiririri Archdiocese of Harare vauye kuzotipawo speech yavakagadzirira. Ndatenda. Pamusoro ivasekuru, His Grace Archbishop Robert Ndlovu, Vicar General, the Very Reverend Father Mguti, Father Murwira, Secretary to the Bishop, Superior General Vincent Mwiya, SVD, Nema-councillors enyu, Father Netekwa, Dean we South West of City Dinari, vana baba vose vezvimweya vari pano, vana sister nana brother, fellow pastoral council councillors vari pano, Southwest of City Dinari leadership inotungamirirwa naBaba Nyanzara, all the Dinari chairpersons present here, vatenderi vadiwa, tinoti nematambudziko asekuru. Tine kusuwa kukuru kuburikidza naBaba Joram vadainzwa naMwari. Tinoda kutenda zvikuru kushanda kwatakaita navo muzviitiko zvakasiyana-siyana mumaparisha avakashanda nemudhinari muno. Tinoda kutenda Mwari zvikuru. Mhuri yeSt. Dominic Mubaira nemhuri yeBudiriro, mune zvizhinji zvamakadzidza kuna Father Joram. Chipo chikuru chatinogona kuvapa chipo chekutevedzera zvavakatidzidzisa. Ndofunga tese tiri kuchema, tiri kurwadziwa, asi pane nhoroondo, pane dzidziso dzavakatipa. Tikatevera dzidziso idzodzo zvichatibatsira uye kuti vafanise kufamba zvakanaka, nekuti tinenge tasara tichiita zvavakatidzidzisa. Basa redu vatenderi zvikuru nderekutsigira vapikiri vedu kuti basa ravo rireruke. Saka tinoda kukutendai zvikuru nekuuya kwataita neuwandu hwatinahwo, vabva kumadhinari akasiyana-siyana, vabva kumadiocese akasiyana, kuuya kuzoperekedza mushandiri waMwari vatanga tichishanda naye. Tinoda kukutendai zvikuru. Father Joram takashanda navo zvakanyanya muArchdiocese yedu yeHarare. Zviitiko zvose zvaiitika taishanda tinavo. Takaita macelebrations emaSDV pano muna September, takanga tinavo vakatigamuchira zvakanaka chaizvo. Tikashanda navo zvakare pakaitwa macentenary celebrations kwaMubaira kuMhondoro, taifara tiri pamwe chete navo. Saka toda kungotenda vatenderi kuti tirambe takabatana nevapikiri vedu kuti basa raMwari rigoenderera mberi tichishanda pamwe chete.
ndoda kungokuti ndikutaurire imwe nyaya yakaitika kune imwe parish pamusoro pevatenderi pevapikiri ivava. Mumwe mupikiri akauya paparish ari mutsva, akasvika akaparidza. Saka vatenderi vakafara chaizvo zvikanzi, vasekuru maita basa, mupikiri wamatipa anogona basa. Asi dambudziko ratinaro, vari kuramba vachidzokorodza mharidzo imwe chete iyoyo. Sekuru vakati, aiwo mutsva muchamujaira, rambai muchiita sei muchiteererai zvavanoti muite. Vakaita masvondo 2-3, baba ozomweya vachiita mharidzo imwe chete iyoyo. Vakati, sekuru uyai mumbonzwa. Sekuru vakauya vakapinda musaikristi vakanzwa mharidzo, vakadzoka svondo rechipiri vakanzwa mharidzo imwe chete iyoyo. Saka vakazodainza mupriste vakati, baba, vatenderi vakambonditaurira, asi ndanzwa kuti muri kudzokorodza mharidzo yenyu nguva yamuparidza pese, chikonzero chii? Baba ozomweya vakati, kusvikira mharidzo iyoyi yashandura vatenderi vanzwa zvandiri kuita, ndicharamba ndichiparidza zvimwe chete izvozvo. Saka basa guru redu vatenderi ndire kushandana nababa vezvimweya zvakanaka, tichibatisisa mharidzo dzavanotipa kuti zvigotibatsira isisu. Munoziva kuti haisi nyore kunamatira vapikiri. Ndaifunga kuti hazvikwanisike, asi ndakuzova kuti zvinokwanisika neuwandu hwatauya nahwo, kureva kuti tinovashuvira zvakanaka nekuvanamatira. Saka tinongokurudzira kuti tirambe takabatana nevapikiri vedu tichishanda pamwe chete, Mwari vachititungamirira. Mweya wababa Joram nemweya vatenderi vose vakafa. Mweya wababa Joram nemweya vatenderi vose vakafa. Mweya wababa Joram nemweya vatenderi vose vakafa. Aimbirwe Yesu Kristo. At this moment, I would like to invite Father Vincent to come and give us the speech. He's prepared. Your Grace, the Archbishop, Your Excellence, the Indonesian Ambassador to Zimbabwe, together with the embassy staff, the Vicar General, the Secretary to the Bishop, Archbishop, the Pastoral Coordinator, the Chairperson of the Archdiocesan Pastoral Council, Religious Superiors, brother priests from Botswana, South Africa and Zambia, parishioners of Holy Cross, St. Monica and St. Dominic, members of the deanery, dear lay faithful, and all those who are gathered today. We stand before you today with hearts that are both heavy and grateful. Heavy because we have lost a beloved priest, missionary, brother, and friend. Grateful because we are blessed to have walked our journey with Father Augustinus, Father Joram. Today carries a deep and touching meaning. This was the day that Father Joram was meant to celebrate his birthday, a day of life, a day of thanksgiving, a day of joy. Instead, we gather to commend his soul to God. Yet, even in this, there is a powerful sign. Father Joram now celebrates greater birthday, his birth into eternal life. What a fitting testimony to a man who spent his whole life pointing others to God. Father Joram, as a member of the Divine Word Missionaries, crossed borders of his country. He embraced other cultures and languages with humility and dedication. He served faithfully and loved generously and gave himself completely to the people who are entrusted to his pastoral care, especially the parishioners of Holy Cross and St. Dominic Mission. His presence among us was marked by kindness and cheerfulness.
We are especially honored today by the presence of the Archbishop, whose leadership and prayer reminds us of the care and concern that he has for our brother priests. We are grateful for his support. We are also honored by the presence of the Indonesian ambassador and the embassy staff, who represent Father Joram's homeland and roots. Also by priests who traveled all the way from South Africa, Botswana, and Zambia, a powerful sign of the wide reach of his missionary life. We thank the parishioners of Holy Cross, St. Monica, and St. Dominic, and all the lay faithful from the deanery for surrounding him with love, prayer, and support. Father Joram did not seek recognition. He sought only to serve. Here today, our gathering itself is a testimony to the impact of his life. He touched many hearts, built bridges, lived the gospel not only from the altar, but through compassion, patience, and presence. As we say goodbye, we do not say farewell in despair. We entrust Father Joram to the God he loved and served so faithfully. May the Lord whom he proclaimed now welcome him with these words, "Well done, good and faithful servant." Happy birthday, Father Joram. Thank you for your life, for your priesthood, and for your witness. May you rest in peace. Thank you. At this moment in time, I would like to invite the representatives from the Indonesian Embassy to come and present a speech. Your Grace, the Most Reverend Robert Christopher, Archbishop of Harare, distinguished leaders of the Society of the Divine Word, Father Vincent, all priests, beloved family and friends of our late brothers. On behalf of the government of the Republic of Indonesia, the grieving family of our beloved Father Agustinus Sepandi Joram, and the entire family of the Indonesian Embassy in Harare, I extend our deepest gratitude. We also thank the government of Zimbabwe for the hospitality that allowed Father Agustinus to serve here for 14 years. Our profound appreciation goes to the Society of the Divine Words, especially to you, Your Grace, for your spiritual guidance and for proceeding over this final farewell. To all Zimbabwean brothers and sisters who welcome him as your own, share in his ministry, and love him as family, thank you. Your embrace was his home. For a decade, Father Agustinus was more than a missionary. He was a true bridge of friendship between Indonesia and Zimbabwe. He served not just with duty, but with a joyful spirit and the genuine love that built lasting bond of sisterhood and brotherhood within this community. His life was a testament to service, echoing the very principle of compassion and the
solidarity. While we mourn the passing of this remarkable son of Indonesia, we at the Indonesian Embassy are committed to honoring his legacy. We pledge to continue fostering the same spirit of service and unwavering friendship that he embodied, ensuring that our dedication to the well-being and the protection of all Indonesian citizens in Zimbabwe remains as steadfast as his faith was. His journey on the earth began on a December and has closed on December. Reminder that the cycle of life and hope inherent in our faith. As we lay him to rest in the soil of Zimbabwe, a land he loved and served, let us find comfort knowing that his seeds of kindness and fellowship have taken deep root here. We share the profound loss with you, his Zimbabwean family, and may his soul find eternal peace in the loving arm of our Creator. May his inspiring legacy continue to unite us in service, friendship, and mutual respect. I thank you. Tose tinoziva kuti sezvataurwa Father Augustine vakanga vari muimbi uye muchitachema SVD vakanga vasiri voga. Pane vamwe vavo vavaiimba navo. Pane ino nguva vari kukumbira kuti vamboimba rwiyo rumwe chete rwokuyeuka Father Augustine. Batendere Badiwa Gunamari. Perhaps many of us just wondering, asking the question, what is the reason behind that, or the secret behind that Father Gusti Joram ready to leave his hometown, leave his home country and come here to Zimbabwe, stay with the people here in Zimbabwe? Actually, the answer is just simple. That is love. That's love. That's the ground that he stepped, the ground that we, all the missionaries, steps to move out, to see the people. And this moment, we would like to also to appreciate Father Gusti Joram for his musical sense. He's an artist, and we would like to present this song. He already teaches us about this love. That's why the song we sing is about love. In Bahasa Indonesia, it's titled Bahasa Cinta, means the language of love. Ajarilah kami bahasa cintamu, agar kami dekat padamu ya Tuhanku. Ajarilah kami bahasa cintamu, agar kami dekat padamu. Andaikan aku lakukan yang luhur mulia, jika tanpa kasih cinta hampa tak berguna. Ajarilah kami bahasa cinta
bahasa cinta kasih-Mu, agar kami dekat padamu ya Tuhanku. Ajarilah kami bahasa cinta kasih-Mu, agar kami dekat padamu. Andai yang aku pahami bahasa semua hanyalah bahasa cinta, kunci tiap hati. Ajarilah kami bahasa cinta kasih-Mu, agar kami dekat padamu ya Tuhanku. Ajarilah kami bahasa cinta kasih-Mu, agar kami dekat padamu. Cinta itu lemah lebu, sabar sederhana. Cinta itu murah hati, rela menderita. Ajarilah kami bahasa cinta-Mu, agar kami dekat padamu ya Tuhanku. Ajarilah kami bahasa cinta-Mu, agar kami dekat padamu. Ajarilah kami bahasa cinta-Mu, agar kami dekat padamu ya Tuhanku. Ajarilah kami bahasa cinta-Mu, agar kami dekat padamu. Msoro Archbishop Vicar General ana baba ana sister nemosa watenderwadiwa inini ndonzi Tanyaradzwa Dzumbuni ndiri mwana wepanapa paHoly Cross takashanda naFather Joram kwemakore akawanda. I remember tichitanga kuvaona panapa ndaigara ndichivanetsa ndichiti Father ndoda kuzoitawo sister, ndaita sister, and Father vaigara vachindiseka ezvinozvi vachiti ko zvekuita sister zvakazoenda kupi, what changed? And he always used to laugh at me because of that. And taka create a very special bond naFather Joram. He wasn't just my priest anymore, he was also my best friend, he was my father as well. We used to pray together through everything. Even as I was writing my exams this November for Form 6, he was always there. He used to call me every day and pray with me and remind me that everything will be okay and you will succeed. I remember when I wrote my accounts paper, it was a very difficult paper, and I was crying after the paper. And then I called him, and he was like, don't worry. You remember all the things that we have struggled through. This is just another small thing that we'll walk through together. And then he prayed for me, and then he told me, Kuti, don't worry, I'll come, and then we'll go collect our results together. And I promise there'll be a successful thing. And now it's sad to think that I will have to collect those results without him. But I hope I can still make him proud like I always did. And now I ask that we all observe a moment of silence as I recite a poem that I wrote for him. A quiet heart, a steady hand. You walked in our streets, you held our band. In whispered prayers and laughter's light, you left a void that feels so tight, it's suffocating. There were dreams not yet achieved, pending results, many stories yet to be told, some yet to be written.
smiles still hanging in the clouds. Father, you left without a goodbye, without slowing down the pace to the final footstop. But now it's all going to remain incomplete, still pending. Your sermons sang of love and grace, now just echoes